baby, Maria, ndakatu sendere mama wangu musha. Anze waseta watumira. Mari pio. Anda upa mari last week njitu sendere mama wangu musha. Kumba kwedu isusu. Night. Kumba kwedu nomba uchingotumirwa mari kwakaita sei? Alright, andisokunda neokuri. Tapesa wasinisenda mari kumba kwedu rini. Tight. December. Remember ndakatumira grocery kumba kwenyu? Mari ukatumira mai vako kumba. Ini mai vangu vakangwana mari chete. Atambo pa grocery. Uri kuzviziya here? Unoda kuzvita ngokangwara. Kumba kwedu unoendesa grocery kana kuine hama yako iriko. Nekuti kwaiva nevazukuru aya mana mai peshi ndosaka wakanisa kuchigrocery zvakaita chiviri chocho. Uyezve utaura December tiri muna February. Utaura za December. Kumba kwenyu isutu unoendesa mari ka2 kana ka3 pamwedzi. Ndinawo mari sisa unoendesa dzimwe mari ndisingazivi. Chimbondipa mukana nditaure mani wetaiti. Taura tinzo. Iwe andira kutumira grocery musha kwenyuwe. Ndichiti mai vako ape mama wangu rimwe grocery. Mai vako akaburitsa mashoko ekuti mwana wangu ndiye anoshanda. Ukambozvona kupi zvokutumira grocery kuti afura negrocery ende chigrocery chakaita chokwana chi. Saka iwo mai vangu vasisina kukosha vako ndivakakosha ka. Unogara uchivaendesera mari. Auna kuendesera mari futi last week apa. Tight, mai vako vane vana vangani? Mai vako vane vana vangani? Ndozvandira kuziva. Avashandi hanzvadzi dzangu ende titarisi kuti vane vana vangani because inini ndimai vangu ndofanira kuchengetedza wamai vangu. Saka iwe vako mai ndio vakosha madarika vangu. Ine mai vangu mai vane vana 2 inini nemuningina wangu. Ndine kodzero yekutumira mai vangu mari pandinodira. Iwe mai vako vane vana 7 tight. Pavana va 7 ngavachiutsva 1 ngavatumire mari. Saka yamhosva here kuti ndikashanda kubasa ndoyachiupa mari. Ndizvoreva kuti yatova mhosva ndakadzungaira ndopenga. Hauna kudzungaira but chita zvikuitika underground. Vanjadzi dzako ngadzishande dzipiwa mai vako mari. Une hanjadzi dzingani newe tight. Wakajedzwa sere. Ndakajedzwa nani? Ndakajedzwa nani? Iye zvino handikupi mari. Azvife zvakaitika mbamunhu. Unotumira mari yangu yanoshanda ini. Unotumira mari yako 3 times. Mai vani vatadza kutumirwa mari. Mai vani zvine basa rechiyi unongorwadziwa $20 ndotumira mai yangu iyayo nekuti havana murume ndindovabatsira. Ndakakuudza kuti vanochengeta vazukuru. Havana kana muzukuru wainaiko. Zvekuita sekotona. Saka iwe unoda kuti vadye. Ikodzero yako yekuchengeta. Naye ndosuna kukwana nezvaunofurirwa namai vako iwewe. Ibva rinotenge rakajikiswa namai. Pfungwa dzinongokwana. Wakajikiswa namai vako ndoka pfungwa dzako dzichigara chikotara amai zera rako richikuita zvaamai iwewe. Unogona kuchengeta mai vako uchipa mari. Saka unoda kuti vachengetwe nani? Ndosaka vachiti mukwasha muonde. Wanzwa. Iwe mai vako ngavadyiwe vakwasha wavo. Kwete kuda kuti anzi wewe udyiwe namai vavo. Imhosva dzokuti sei havana varume. Varume vachatadza kuchengeta mai vavo sei? Mukwasha muonde. Tida kuzviona zviitike muno. Muno mune mumasikafe zvakaitika unonyepa iwe. Naye. Alright. Tida kuzviona. Museni pauri kutambira Friday ndendiri pagedhi basa kwako. Tida kuona kuti unoenda kupi nemari. Hausi kundiziva kuti ndondira muTV. Ndivachengeta nokuti ndivakandizvara. Wanzwa. Iwe vako vakazvara vanasikana navatadza kuchengetwa nevana vavo. Vakuzviona pana mari yaunombotaura kuti chavatumira. Iyoyo tivatumira pamwe chete iyoyo yatatumira tandakuda inini. Ndio yavanodya. Ndezvako izvo rembedza maziromo uchitata zvisina basa rese muno. Vanodya. Hayi bva. Nonsense.